Thank you so much for joining us once again here on Sly Media TV. We are a TV for the people, and we are based in Mash Central, like we have been saying for the past months, since December 2025, for a simple reason. This is where we grew up, and we want to continue to give our own area mileage. And in our area, aiwa mune nyaya dzakawanda dzinoda kutaurwa nezvazvo. Sekutaura kwomutungamiri wenyika, leaving no one and no place behind, is one of the reasons why we ended up coming out of Harare, going back to Mash Central, so that we tell our own stories, especially the people from Mash Central. We have got our own celebrities, we've got our own people who are working very hard under the indigenization program, which has been initiated by this ruling government. So today, following the vision of the President of the Republic of Zimbabwe, Dr. Emmerson Mnangagwa, we are going to be talking to a number of people within Mashonaland Central who are doing a lot of work in order to uplift the brand Mashonaland Central, as well as creating employment, giving goods and services to the people that are around Mashonaland Central. Even if you are passing through, you will be knowing that in Bindura, there's a place which is called Transit Driving School, where if you are around the area, this is where you can come for driving lessons. We are going to have more information about that. Not only that, we are going to talk about the Trapablas Garden, which is under construction here in Bindura. We are also going to talk about car cleaning. We are also going to talk about a lot of things. To those people who are working hard under the vision of this government to try and create employment as well as provide for themselves and their family. I've got a gentleman with me here who is behind this vision. Ndakaitanga nekuti tivachingamidze muchirongwa tivakwazise uyo zvakare vabva vatiudza kuti ndimukoma ani zita rizerere paiko keshe. Muri sei sei? Ndiri nani zvangu. Handiti? Vanhu vangada kuziva ndiri kutaura nani? Utaura naBenjamin wekwamatambo Manzenza. Ndo zvinowanikwa paiko keshe? Ndo zita rekuberekwa nayo. Handiti? Tiri kuona kuti panapa pane maactivities akawanda. Imi muri chizvarwa kana kuti makurira muno Bindura here zvakamira sei? Background This is my born chaiwo. Mabindura born best. Handiti? Bindura born best. Yeah. This is my 05 fika. Chitupa chinoti 05 kwekutanga, 05 kwekupedzisira. Handiti? Kuratidza kuti tiri muno. Inonzi mvepo kana takutaura nekumasvo ndimi vene. Tisu vene. Handiti ka? Tinavo mukoma Benjamin vene nzvimbo venharaunda ino. Patiri panapa nhasi uno tiri muno muBindura. Toda kutaura panapa nezve-car cleaning, toda kutaura nezve-driving school, tigozotaura zvekare nezve-Trapablas Garden. Zvamuri kuita izvozvo izvo. Toda kutanga kutaura nezvekuti pfungwa yekuti muite driving school yakauya sei? Pfungwa yekuti ndiite driving school. Ndakaona kuti senzvimbo yatakakurira. Handiti? Kuti vanhu vazofamba vachienda kune dzimwe nzvimbo dziri kure. Vanofanira kungoziwanira muno muprovince medu muBindura muno. Tichingotsigira tegawo sevana vakabarirwa muMashonaland Central Province muno. Handiti? Kuzita rekuzoti transit rakapinda sei padriving school? Ngatiregerera isitobvunzisa ka. Zita rekuti transit pandakatanga kurinzwa inini tichicrossa border tichienda kuMusic Crossroads. Takagadzirwa ma-TTD passport. Tanisina ma-documents ekuti tine passport ipapo. Saka ma-TTD aya ndo ma-emergency traveling documents. Saka vatange tinawo ana Mr. Kamoyo, Mr. Bangure. Vakatiti vapana mukasvika paborder apa ivi munotaura kuti we are on transit. Right, okay. Saka kubva ipapo wedhiro rakabva ramba richingoringa musoro mangu tikati I think one day ndichakwanisa ndo pakazongoyo vision ye-driving school. Yes. Saka zvoreva kuti hausi kuuya kuzosenza pano semutyairi. Uri kupfuura nepano. Unodriver yako mota. Yes. Zvakakoshera chii kuti munhu ave nedrivers license pane kuti adrive asina drivers license? Simbotiudzai. Zvinoitika paine zvekudai so. Munhu akadriver asina driving license. Zvinoreva kuti munhu haana ruzivo rwemumugwagwa. Saka munhu anenge ari dangerous to other motorists.
But akapfurawo nekunoku isusu tinoticha watoti ma-oral lessons. We start from theory. Tabva kutheory then touya futi tokubata kupractical. Takubata kupractical takudzidzisawo lane changing kana kudrivewo mune ma-4-way traffic. Ukasvikawo pane marobot. When you are approaching a giveaway sign, how do you approach a giveaway sign? The whole compact ye driving lessons. Haiwe kodrese munhu munonatsoita kuti muri tambanudze muri rerutse munhu anatsorinzwisisa asati anotora chitamba chake. Tinotori penengura chaizo. Kutanga kune order wecode yedu yaya. Kusvika kune new iri kusimbisa nyaya yeSADC. SADC kwane new highway code. Saka unosabvirwa mboyone ku driving school. Ndifunga kuti ungayone ruzivo. Wazoendawo kunyika dziri kure waunobudisa license rino kuZimbabwe. Iwe uchinzi wewe wakadzidziswa mota but hausikwanisa kuapproach intersection. Hausikwanisa kuita giveaway, hausikwanisa kucrossa robot, hausikwanisa kuita lane changing. Zvakuroti iwe watove hazard kunyika dzevaridzi. Saka president pakauya pfungwa yekuti zvoni takuda kuti tishandise SADC. Hatiti ndo mutungamiri ndo chairman weSADC. Right. Kana tirisu machairman weSADC tifana kuzomakisa kana tazoenda kune dzimwe nyika. We must lead by example. Right. So yes. Handiti. Tingati kana takatarisa nyaya yeku driving school munhu chamungati imimi muri unique kune vamwewo vari kudzidzisa vanhu kutora oral test yoyo provisional uye nekupinda nekuita malessons mazuva ese munhu achizonzi akubva pano achienda kuVID. Chii chamunoti makasiyana nevamwe chekuti vari kunzoko vari kukuona izvezvi mukoma Benjamin wabva vamanyira kuti kutransit ndiko chaiko kokumanya. Aiwa, transit ropedza masports baba. Isino kutanga ku-oral lessons. Mudzimai wangu andoshanda naye ini ndakamutrainer. She can teach oral lessons. We charge only $10 kuita ma-oral lessons for 7 days. Tichikupa 2 hours per day. Uchidzidza uchazofambwa newe kubva kunotangira iwe code uzwe wanoperera. Tichikunyatso kutsanangurira sign yakadai inoreva zvakati, sign yakadai ukasangana nepakadai zvikureva kuti chiita sei. Saka chii chinonetsa pavanhu kuti adzidze ega madiagrams ayaya zvinozoita kuti kana munhu angoenda achibva kumba osvika ofoira akuVID. Ndezvipi zvimwe zvamunoona kuti izvi zvinotoda mumwe munhu hands on sezvamuri kutaura adzimai enyu kuti vanodzidzisa ma-oral lessons? Ndezvipi zvinotadzikwa nevanhu zvavanenge vachiita vari vega zvinoita kuti vauye kuzviona kuti zviri worth kuti tinobhadhara $10? Alright, let me give an example. I'm happy kuti mazuva ano kuno kubhindura takaiswawo marobot. Taisirwa marobots aya. Vanhu vedu vemulocal muno vaizowana marobots vaenda kuHarare. So tichida kuembracewo vision yakangouyawo nevakuru venyika nditi. Isusu basa redu ndeizo impact knowledge kune vanhu kuti vakwanise kuzonyatsoziva kuti kana tasvikawo pane robot. Of course kuno zvedu takaona highway iri kuuya kuno ichange iri dual carriageway kuenda kuHarare nekuya kuBhindura. So you must know kuti kana nchi-overtake panhu pakadai ndikaona continuous line unoreva zvakati, ndikaona double continuous line unoreva zvakati, ndikaona indicator kana ndikaita hazard mota yangu yaponja paroad ndofana kuitei, tikasangana nenjodzi mumugwagwa tinofana kuitei. Pane vamwe vanoita mahit and run. Munhu ari kufamba nemotikari yako bhuru wadhuma munhu. Kana kuti hauna license reko ndowapanika kana ndowadii wakutiza situation. Isusu tokwanisa kukudzidzisa so that unenge neadvantage ukauya kuno kutransit driving school. Mataura ziyazve kuti munhu anouya oita 1 week obhadhara $10 yakanditi. After 1 week ndinenge ndadzidza here zvokuti ndakukwanisa kuchienda kunoregister kuVID kuti ndichitora provisional. Alright. Isusu ne study pack material yatinayo isusu yandakacreatawo inini nepfungwa dzangu tichifunga kuti tikadai ndichitorowo information from highway code, imwe information ndichitorowo muroad dzadziri kufamba practically yo nekumwe nzvimbo dzimwe dzatinimboenda. Handiti ndakakwanisa kuzvisanganisa zvese touya nazvo panzvimbo 1 takukwanisa kuti asi kufamba negwara. Ndira tikubvunza kuti pa 1 week yamataura munhu anenge akukwanisa here kuchienda kuroad test kana kuti munotarisa munoassessa munhu kana kuti after 2 weeks kuti uyu I think are ready kuenda munozvifambisa sei process yacho yakamira sei? Okay, pa material yatinayo yacho tutaura nezvayo kai. Tine ma questions atinozokupa. Tine percentage yatinotarisira kuti munhu unge waita sei wabata kwagona percentage iyoyo like vaitapinda mazviri. Yes. Percentage ipi yamunotarisira kuti munhu kuVID inenge iri out of 25%. Question yedu inenge izi 25 questions. Anditi pa 25 questions munhu unofana kupasa 22.
to percentage pass mark. Where 21 is means you have failed if you have failed. Okay. Yes. Sakurati amuna asati atenda ku driving school. Imi muno make sure kuti mazuva ese pamuri kumitisa test ya aku average 22 zvienda kumberi. Kuti muzoti aiwa iwe uchenda zvokuno unopinda uko. Chokwadi ndizvo ndokufamba kwatinoitona. Zvimwe zvamuda kutiudza tichitaura kuvanhu vari munharaunda ino yeMash Central nezve transit driving school tisataura nezvazvo ndezvipi tisati taenda kunyaya yecleaning yecar cleaning. Alright. Zvimwe zvatoda kweza titaure nyaya transit driving school. Mapackages edu isusu asi yekubva tanyatsodzvanya munhu pahuro timuzunze homwe timutorere matiti wako isusu ini ndobhiliva kuti kandabva nokudzidzisa inini malessons ndikakupa mota yangu ndofanira kutotanga kuita confident newe kuti ndakupa motikari yangu kwanisa kutoenda uchidzoka bhosi dzedu idzi takapikira kuti vanouya oraya dzedu idzi kuti vasodriva dzavo zvakanaka andipa zvona Alozo, takatopikira ipapa like mota yamuri kuona Renault Kwid. This is South African make. And it mapasi emotikari yanodhura. Kuti uiti mota yacha breakdown izvezvi, unotomnida kana 2 weeks. Kana kuti kwanise kuti kwasa kuinza mapasi emotikari yaRenault. But nikuda kuti kuma-learners edu isusu takaona kuti iyi mota iyi is good for this business. Why? Gear changing ayo, they are smooth, they are soft, easy, clutch auite hasha nayo. Saka tinyatsodzidza kuti clutch control uri kudai munhu anonyatsonzwisisa kuti patiri kusimudza mota until it reaches the friction point kana kuti the drive point uri kunyatsogutsikana. Tonganyatsokupa tutorial yekuti kana wakuzobalansawo mafuta ako kwanzowala zvadai mota yedu yakutongosimuka iri pfuti pahillside. Pamwe kuti pa package yenyu ma prices enyu akamira sei kana kuti muri willing kutaura nezvawo here kana kuti vanhu vanozokufonerai tiudzei zvakakunakira imi. Alright, packages edu isusu munhu anouya achibhadhara single lesson anobhadhara $5. But 10 lessons zvichikwira toita discount zvakureva kuti wakubhadhara $4 per lesson. Yes, ukabuka ma lessons akawanda. Akati one day anotangirawo pa 10. Unongobhadhara $40. Then zvingodaro tikati 20 80. Takuti full course is 120. Full course is 120. Yes. Chicha munozoti full course. Chatoti full course is pamutemo weTraffic Safety Council of Zimbabwe. Yes. Vakagadzira yatinoti student drivers handbook. Mune ma-work plan arimo imo. Ma-work plan tichifamba naye munhu pichana tichifamba tangira ku-introduction, how do we change gears, take off and gear changing, how do we check engine oil, mvura pamotikari. Zvese zvirimo mupackage imo. Yes, zvirimo mupackage iyoyo atikuti 120. Yes. Alright. No tinotenda. Pane zvimwe zvamasiya tanzwa nyaya yepackage tanzwa mari. Pane zvimwe zvamasiya zvingati zvakanangana netransit driving school. Alright, tinyati kuti golden package. Ukaita golden package yako takupa ma-unlimited driving lessons. Ndizvoka ne 3 chances supplementary booking ku VID. Okay. Saka tikuita songoti ngobhadhara school fees. Alright. Hausi kubhadhara lesson. Alright. Then isusu takunyatsopa nguva yako yakazara. Nguva yako yakakwana yekudzidza kusvika tanyatsoona. Tikaona kunge zvinhu zvaakuita kunge wakubata nditi tokwanisa kuenda newe kuVID tonoona first trial. Tomboti kazhinji munhu akapinda paroad test pekutanga kunovhunduka izvo tozvitarisira kune malena walaza vakomana vemashete white vaya munhu akangoonawo zvangochinja kuti vakomana ivapo autofunga kuti zvatowo zvimwe zvinhu angamangangofanana instructor nachi saka I think ndo the major advantage andinotarisa inini pakugadzirwa kwatoita mapackage wayo kuti student hazvimbonyanyi muzomuomera zvakanyanyisa. Okay, pepa ndada kuti mujekeze pamanyaya ema-lessons apa pa-unlimited lessons muri kureva here kuti munhu ndogona kuuya ndotanga na8 ndopedza na5 ma-lessons angu kana kuti ndoya ndichiita 1 hour pazuva kana kuti ndoita 2 hours pazuva dzavangura ipa pakamira sei mukoma? Advantage yekuti munhu abhadhare full package panguva imwe chete ndeyekuti time yako haushaye time. Titostate takutoziva kuti isusu padhayari redu kana takubhuka 8 o'clock is 8 o'clock. Patime yedu 8 o'clock mota yedu inenge yatoreda maybe tikuita zvemadrums kana tuenda kuhighway especially pafirst lesson tonowa open road drive anditika tichirowa muhighway tonotendana kana kumapunga tichidzoka nemunhu tonotarisira kuti pakutanga kwanoita munhu kudriver anditi munhu obvious haana inotorowa
especially vechikadzi patopesana kana negonyeti murodhi bhazi rikuuya rikuti pepe kumashure vakomana vedu pashogoranda munongovaziva kuti tinotorai kuti ambomudzikamisa tichiuya naye mbishana tichiuya naye highway tiona kuti ane ka-improvement akuti achiona mutown chipindawo chijaidza kusangana nedzimwe mota. How do you approach intersections? How do you approach stop signs? Yes. This is how we work here. Aiwa tinotenda vateereri murikungozvinzwira Transit Driving School irimo muno mubhindura. Mainzwa package ka ye-school fees ye-unlimited lessons. Aiwa kana uchitoziva zvavo kuti iwewe unononoka kubata ndo mukana wokutopinda muma-unlimited lessons so that iwo unatsozvipa nguva uchipuhwawo nguva yekutenderera mutauni nekufamba muhighway meso muno zvinhu zvichiita zvakanaka. Tiri panapa mangoinzwa manumbers ndoaya ari pascreen evanhu varida kubhuka malessons, varida kubhuka maoral lessons, vaite theory, voitawo provisional. Usafambe mumugwagwa sekutaura kwaita mukoma Benjamin kuti hakuna kufamba mumugwagwa usina driver's license. Imwe nyaya yanga nada kuti muwedzere panyaya yevanhu vari kutyora mutemo vari kufamba vasina kudrive. Kana ukaita accident usina provisional nema air plates kana kuti una senior driver paside, chii chinoitika kumunhu iye asina kana driver's license ari kungoita zvemusoro wake? Madangers acho tiudzei. Madangers atinosangana nawo ekuti munhu asina license kana apinda murodhi iye wacho kutogara kwatoita kupinda mumota ikoko ndiye first hazard yacho. Iye mudriver yapinda asina license mumota. Asi driver kokuti driver sei. Aspiring. Alright. Aspiring. Yes, aspiring driver. Yes. Kutoa ndi madangers. Iyo matiye ndiye hazard. Iye ndiye hazard yekutotanga. Then you pakuzopesana nevamwe, alright, let's say ngatisei nyaya ye-night driving. Munhu azive kuti malaizi kana ndipesana neimwe mota ndikufana kuflasha here, ndikufana kudhipa here, ndinodhipa zvaita sei, ndoflasha zvaita sei. Saka automatically satotaura anything iye ndiye atori tsaona yacho. Zvari tsaona yacho akadhuma munhu kana akadhuma imwe motikari chii chinoitika? Izvo zvakudawo vemutemo. Vemutemo ndo vanenge vakuzokutumira kwawakakodzera kunogara. Pane insurance ka, pane pasina insurance ka. Saka nosina insurance apa wadhuma munhu, apa wadhuma mota yemumwe munhu iri kuda ma-repairs. Zviri kureva kuti pane kuti uyozobhadhara mari yamati ndeye-unlimited lessons ye wakunotanga kugadzirisa mota yachi gadzirisa mota yemumwe munhu. Mota yemunhu wakwadza ada kurapiswa kuhospital. Asi kana paine insurance nekuti qualified drive upenyu hwako unoita se unowa safe. Unenge uri safe. Handiti muri yeZimbabwe iva safe uye ute kuti road ive safe kana iwo uri qualified drive. Panapa muri kuchenesa motikari, taona motikari yedu yeSly Media TV yaya panapa yakasviba ichita kunge yacherwa kunge ndiyo yacherwa pasi penyika chaipo chaipo. Pfungwa dzekuzoti muti mune driving school apa futi mune ningirikini inonzi mune car wash ine zita rekuti chi inonzi the car wash depot inowanika paTrababulus Garden kuno kubhindura. Vamwe vangabva vada hatibva tapinda kuti ivo basa iro reTransit Driving School pamwe chete neningirikini ne-car wash depot zvinowanikwa papi mubhindura tisati tapinda mune zve-car wash izvozvo? Panapa tiri panonzi Matombo Manyoro. Kumusoro kwese Matombo Manyoro kunosvika kwese kuno. Isusuwo tabva tauya kuti tadyarawo yedu transit panapa ne-car wash. Saka tiri panext ne-Static Safe Station. Ukasvika paTeo 1 kana uchibva une direction yekwa-KU ukasvika paTeo 1 you are turning left, then wofollow a road uchinoita kunge wadaenda kuCivil Court, first left topatiri vanhu vaimbopachii pamazupu kana kuti pafire brigade kana kuti pasafe station yekanzu kuvari kubva nekuharare kuHarare ukadarika parobot apa first 10 wakutopinda mubhindura mutauni welcome noti yedu ndo painenge itori pa. Handitika location iyo yakanakira chii pamuri panapa kune vanhu vari munharaunda ino yebhindura? Location iyo yakanakira pakuti one tiri padhuze neservice station. Paservice station panouya motikari dziiswawo fuel handiti netire service iri pamusoro handiti. Saka location yatakangosaitawo at least munhu anokwanisa kukasira kuona kuti pane zvikuitika pazasa. Handitika it's a good sighting apa makarongeka mukoma pecho mune muono zvaza kuti mune muono. Alright, ndauyawo nemotikari yangu. Ndezvipi zvamunoona imimi
zvamuri kuita imimi zvisingaitwe kana zvisingaitwe nevamwe vanhu vanogeza motikari zvinoita kuti inini Mukoma Sly ndinzwe kuda kubva kupi kushamba ndichazogezerwa mota yangu kuno, ndibve kumadziva ndichazogezerwa mota yangu muno, ndibve kuTrojen ndichiuya mutauno kuzogezerwa mota yangu kuno. Alright. Panapa tine vakomana vatinawo vane unyanzvi vakadzidzira basa. Tine marufu marufu emotokari anditi ceiling. Madzimai anogona kupinda mota ane mafuta musoro zvigumira kuceiling ikoko. Tine malubricants, tine zvinhu zvedu zvatoshandisawo madegrees atinawo. Tokwanisa kustripa rufu emotokari toisa pasi apo toishandira nemadegrees aya. Ndofunga maona pane tab iyi. Matombofunga kuti pamwe panogezwa vanhu. Tapota kubvunza kuti munosambira futi motezonyika mamezi makapezi achatatwa nezvayo. Floor yese tokwanisa kuikwatanura. Chero yasakara. You can rebuild it. Tokwanisa kubvisa carpet iyoyo, toisa kana checker plates, marabha kana choice yenyu, depending nekuti iyoyo mimi homwe yakamira sei. Tokuitira izvinoenda nemari. Yes. And then tirikuona kuti panapa munobva manatsetsa car valeting yekupinda mukati chaimo mese motikari. Ndaona mabhampa edu yawo yakane madhaka yakazaka. Ndinoona mune high pressure pump futi inopinda pese pese. Mungoti dendo zvakuti mukomana wenyu ndiye achataura zvakasi mungotiwo de semuridzi wevision. Inini hangu semuridzi wevision zvakawanda zvacho ndikutozozvidzidza kune mukomana akauya. Pakauyawo nevision yake anditi akanditi mukoma pane nyaya yakadai tinokwanisa here kuti tibatane mukoma tingoitawo zvekuti tikwanise kuita sei kuraramawo. Ndikati since mageto youths anoswera achirova mutoriro mulocation tikaonera zvekuita taita job employment creation andika vanhu vane zvekuitawo vakauya vachipengerawo panapa tirikugadzirawo yajedu zvakanaka chidi vachiwanawo zvekuita something. Munhu anokwanisa kuenda kumba nechi anekwanisa kuenda nechingwa kumba. Saka ndo zvatakaona vision kuti tingakwanise sei kuti vana vedu vasazoswera vari mumalocation vachirovana nemutoriro nemazvinodhaka. Tikakwanisa kuuya kuona sofa panapa tikuemploya vanhu kusvika 10 vatinawo panapa. Vamwe nevamwe vane madepartment avo, vamwe ndevekukawashi, vamwe ndevekuitawo gardening apo, vamwe vachitawo zvavari kuita panapa, vamwe zvichingodaro. Handizvi vamwe vaitawo kawashi pa. Aiwa, iye zvinezvi vateereri rega tione mukana wokuti tiende tipfuurire mberi nechirongwa chinechi timbotaura nemukomana anonatsonzwisisa udobi unotaurwa kwamacheso kuti udobi. Takanangana nenyaya yekugezesa motikari zvinoita kuti newewo kana wapinda mumotikari zvive nedifference pawabva nayo kumba nepaunenge wadzokera nayo, kana vanhu vanenge vachikucheuka vachibvunza kuti wagezeserwa kupi, sekuona kwamuri kungoita basa ranga richishandwa pano pamotikari yedu isusu yeSly Media TV. Muri Zimbabwe iye zvinezvi ndaana Kenneth Mukoma Benjamin Tambo wati ngavamboenda paside timbonzwa kuti mukoma vanozvifambisa sei. Mukoma tirikutaura panapa nezvenyaya yecar cleaning. Mukoma Benjamin wamboiti vakati imimi ndimi mune hunyanzvi hwese. Zita rakazara ndiani? Zita ndoitwa Kenneth Demba. Tisatapinda munyaya kwete Demba. Demba. Aiwa iti Demba kai. Aiwa pari bo Mukoma Kenneth. Imimi nyaya yecar cleaning makatanga kuipinda sei, zvaita sei, chii chaitika kuti muzotanga kuti ndakatanga kawashi simudzaiiswa hatisi kunyengana kahisi pafilotoko. Ndakatanga like 2016. Right. 2016 pane basa randaingoita uri ungotengesa mabhero tichita sei, saka ndainyanya kushandirawo vanhu kati inini dongoitawo basa rangu rinongonakidzawo chiunyatsokuona basa randaikwanisa kuita panguva iyo ranga riri kugeza mota. Saka ndakatangawo ndichigeza mota ndikaona kuti ndiri kuwana mari. Akambe kakudzidzisai ndiani? Zvinezvi wangotora bhakezi wega? Zvangu zvizvoti inini ndakatanga sepunishment. Sekuru wangu vaniti geza mota ndabuda naye ndomatangira indisingatoti geza yako yakatanga seutato wangonzwa ungoti chibhaketi ndobva wangoti mota chete. Aiwa taura zvakaitika zvakatanga sei? Ndezvekuti pabasa randaishanda naye vanhu hangu mari shoma. Wana mari shoma ndobva ndangoti but ndida kungounganidza kamari kekuti kanokwanisa kutenga kamushini kangu nehuvha nechichi ndikwanisa kuita sei, ndikwanisa kugeza mota. Panenge ndaingofambawo ndichiona kuti kakawasha kanokwanisa kumanejika kanhu kadiki diki ndichoti saka ndikatenga kahuvha kangu negenerator ndoenda paside pemashops ndogeza ndakatandara ndopa zvakangotangira ipapo ndiri paQueensway. Alright, kumuharare. Okay, saka tingati wazviita kwenguva yakadii zvokugeza mota? Izvezvi zvitsara ne 16 years. Iwe
16 kubva 2015 16 uchisvika 2026 aiwada zvinonzi kuti experience iripo chititaurira takatarisana nekuno kunonzi kugeza mota chaiko kuita sei takuona uchitenderera pamotikari apa uchirova uchidaiwo mainjini mufuti uchidai so chii chinonzi kugeza mota chaiko because isusu kumavhidhiyo tinoti hakuzi kuti une kamera kunoreva kuti unogona kutora mavhidhiyo panofanira kunge paine kaunyanzvi karipo kanoita kuti iwewe titi wakasiyana nevamwe vanhu vanogezesa motikari ndekapi kanoita kuti uve unique kangu kaunyanzvi pandotanga kutangira mota ndofunga yandatogeza iyo rutooneka rata rayakabva kugadzirwa manje kuti unge inyowani saka ndonyanya kutarisa muhapwa memota muhapwa memota umu munenge mune mavhiri mumuchasi muchindo mandotanga kuaplya gani rangu richirova mataka and then ndozonoenda kubhodhi richizorinsawo chimasipo but kazhinji ndoenda pinda mumakona nehigh pressure gani rinonyatsokubvisa tsvina yese chaizvo advantage ndei pakumunhu ari kugezeserwa motikari kuti ibva yarohwa nemumamadhikati meso kurohwa mumamadhikati umu advantage ndeyekuti unovhalueta mota yako kana mudziyo wako uina wakuda kuutengesa mudziyo wako kana ugara uchigeza unodzoka sezvauri ende unongogara ungori sezvauri ngomunyowani saka unongoramba wangowedzera vhalue yawo kana kutowedzera futi ndo zvinoitika kumuridzi wemota kuti agezese mota everyday ndakuona muchipinda futi nemumadhoo ihapwa futi here idzodzo ndo hapwa dzakavanzika dzatotaura idzi ndo hapwa dzakavanzika mumakona memadhoo mutotokurudzira kuti uvhura asi havasi vese kuti ungovhura usina engwe yacho mune maredhiyo mota mune zvimwe zvinhu saka une engwe yaunotofanira kutomira nayo womeka sure kuti mvura haiende mumafuse box because pamwe pacho ndogona kugeza muzobva maoni maisa ndaisa pafuse box mvura saka unofanira kumira engwe yekuti hauende waudisturbe magetsi ese anenge ari mumota umu but wakanobudira nekusaidi imomo mumaengo muhapwa mudo munotanga kurohwa mune tugirizi tutsvina tobva twabuda twese tokadaro pamunozoti babai muri kugeza engine advantage futi yekugezesa engine ndei nekuti vazhinji tiri kungorova motikari tiri kumba tega basa ndiitire ati kuinjini hatiite seatisvike injini inotoda kugezwa kana ka2 pawiki chaizvo advantage yoti unokwanisa kuziva panobva liki rako kana mota ine kamwe kakuningirikina unokwanisa kuona kuti mota iri kurasa oiri neapa mota iri kudaidai unokurumidza kuzviona kozi uri kugara wakayeuka uchivhura uchisevhisa unokurumidza kuona pakanganisika ati maona kuti ugeze injini imwe yacho liki oil chete asi izvine panomvura mapaipi emvura aya epetrol dzemagetsi dzako makonzo anogona kuzokanganisa achiita sese hamugare gonzo kozi mugara mune degreeza muri kungonongirira mvura saka mukwanise kugurirwa tambo dzemagetsi neiyoyo advantage yekuti injini yako futi inongogena value yoramba yakamaintaina sezvaingori inongoramba ingori zvairi munhu anouya kuzotenga anototenga mota yako nemwe zvinhu zviri nani choti aiwa mota yakabatwa zvakanaka ndo pavanototanga kutotarisa painjini ipo paya chasi inogezwa watongoirega unopiwa 300 pamota yako unzi yakaora takungotengawo injini tozongopesa ani maona tozva but ikagara yakachena yakadai mukoma ndofunga muri kuona ndo zvazvinoita ipapo zvimwe zvinhu zvaungatengesera vanhu vari kunzo zvaunoti iwewe panapa ndo zvinoita kuti vanhu dai vanga vauye panapa kuzogadzirwa kuzogezerwa mota padepoti yenyu panapa padepoti yedu panapa nda kutaura chokwadi setup iri apa munomubhindura hakuna and handifungi kuti vangakwanise kuseta malevels ari kuitika panapa nekutaura ameno maamboona tapu pakawashi iyo tapu zvakawanda maskills edu atinaro atori different kubva kumushini totanga kubva kumaindustrial ndo zvinhu zvatoshandisa tu manje panapa mvura tozvimba kupa mvura ino tinonyatsokugeza mota zvakakwana nemvura zvokuti gani kwete kuzva zvokuti unonyatsokuona kuti mota yagezwa but munhu ari kuverenga mvura yake kana kuti nemushini wamunoona idhiziri unoshanda nedhiziri uyo unoda ende unonyatsokugeza mota yemunhu zvokuti inenge yadhipa hakuna kutanga tine mishonga yese yeinterior yemota yese kunze nemukati kubva kubhafa tobva kubhafa mota madegrees ekuita toita detailing tostripa mota makapetsi mainjini acho totoigeza toita zvese togadzira interior designer marata edzimba masola mafocods advantage iripo ndei pakunatsogadzira kugarawo mataura zvemachesi nechii kana wauzotengesa kukana taa mukataura zvekuinjini kukana taa mukati memotikari dashboard
muchiri spray zvina advantage here zvekungoisa mishonga yamunoisa ivo kana kuti mudangoti nhuhwidza zvedu isusu nefresh air chete. Ya ndo zvandataura pekutanga kuti isusu mishonga yedu yatoshandisa kutaura chokwadi yakasiyana hatishandise mashini. Shini tozongowisira for flavor but tine yedu mishonga yokutika teshi rako rinogara rakangochena sezvariri tisati taisa shini mukazvicherechedza pamushonga wedu tokona kutokuisira mishonga yedu yatoita toitemba tikaisa mushonga iwoyo teshi rako rogara rakamendena kala zvinobatsira kuti kana kuti harifedhe chinoitika kuti fedhe ndoona dzimwe mota zhinji nemvura dzimwe kwadzobva ukuhuka mota munhu anoyada kugezerwa mota teshi riya unorona rine ngura yokuti unoshaya ende ndinobva ndaziva kuti imvura dziya netumasipo tumushonga tusina atutu tunongoshandiswa nevakomana nedzimwe mvura dzisina kuchena zvedu zvine utsanana kazhinji saka kazhinji ndoona mota yatageza panapa isusu inodzoka zviite nenyaya yeservice yatopa munhu panapa chokwadi inodzoka inodzoka zvototozoona kuti zvichiwa vanhu vaiva kutouya nenyaya iyoyo kuti tinoisa zvinhu zvine utsanana hwakati nakei mishonga yedu tinototenga haisi yekubika totonyatsokutenga kutsoka painotengeswa chaiyo tobhafa mamota tine zvinofunga mutongozvionerawo iyo nyaya yebuffering hatimbochibatei zvishoma tinoona mune chamune muchikwesha nacho zvasiyanei kugezesa motikari nejira rako rematoni cloth ekuzoita yamuri kuti buffering inochengetedza kala yemota kuti isafedhe kana mota yenyu ngori white ikabhafwa hazvisi zvinhu zvokuti unogara wakanakirwa kuitwa nazvo kakawanda but buff manje kune yatinoti deep buff nelight buff ukabhafawo pamwe unogona kungoita patem kana pagore ubhafa mota yako 3 times because time yaunoitirwa bhafu utraya kudzora mota idzoke saka toshandisa mawater paper akadai inotogezerwa saka dambudziko tosangana naro panapa iwandiri kuti vanhu vanouya anoti ndinoda kubhafirwa mota paunotaura zvokuti kubhafa mota toita $40 kana kuti $60 zvinomushamisa kuza anenge aona mirror plate $3 iyaya ndoyekupolisha ndo yatoti light buff iyaya unoita kunge wabhafirwa mota yako yapenetrata tuma scratch twakaita seyanti wadaro ndopaunozonoshandisa wapedza kubhafirwa ndopaunonotenga mirror plate yako yekuti urambe wakapolisha nayo saka vasingaziva vanenge vachiti ndokutobhafirwa ikoko kubhafirwa unotanga waprepare board newater paper mishonga iyoyo inotengwa kunashi nashi ipapa tinayo ndo advantage yatakaita kuti nashi paints apo pasera apo vanopima whether sai mari yawo inayo unotosvikobhadhara vokupa mushonga wobhafa pane magrades number 1 grade 2 grade wototenga saka dzimwe ngori unomudza munhu number 1 grade inenge ichidhura makosi nenyaya kuti mishonga yawo inoti dhurei number 2 inenge yakachipa nyaya kuti inenge yakadai number 3 zvichienda zvakaendeka saka vanhu vazhinji vanokanganisika ipo paya pauti kubhafirwa anenge adi akauya akati ndokuda kubhafirwa moto womuti $25 kwete kana kuti kwete kuti 40 $25 ndiye kungotora what mirror plate yayo togeza zvakanaka tozora body ropinda toipolisha pachezvayo aipenetrate light scratch ndo zvazvinoita papa alright tichiri kunze ikoko zvina advantage here kupolisha tai kana kuti kungonakisawo zvedu zvitori neadvantage yekuti kudaro pakuti mota yako inongoramba ingori sezvaingori haibatirwe netsvina zvokuti inosvika pakufedha kala yemota zvototengatoti kumatayo kuramba wapolisha unochengedza tayi rako unogara rakasimba kunyatsokuona kuti maburi nyangokupise kunyaya kuti unoramba wakaona mota yako yakachena matayi ako akachena zvinokuita kuti ukurumidze kuonera kuti tayi randinofamba naro ndouraisa rika notenga rimwe tayi chofuti izvozvo alright and then kavaleting tiri mukati umu zvakanakireiwo zvekare nekuti tiri kuda kutengesa mabenefits zvakanakirei kuti macar seats uye agare akaita se akanatsochena uye nekuti ceiling yemotikari igarewo zvekare yakachena ipapo mugona kubvunza ipapo chaizvo kune painterior umu mukati momo mune nyaya imomo kune zvatinoti kustripa mota tenge tabvisa chinhu chese chiri mukati memota tikachisa apa 1-on-1 totanga kushanda nacho 1-on-1 ende uchinyatsokuona hamene kuti unozokubvuma kukurirwa nechinhu chisingatauri ndo service yatu tikadaro iyoyo inotidhurei pichana handimaona kozoya imwe yatinoti detailing futi unenge wakutofesa pamota but une tumwe
objects taunoshandisa kupinda makavanzika nato but isina chaya strip antimaona kozouya kuchidzika tichiti kuna na full valet munhu angona ngoti $30 full valet muchenesa mumasitsi zvese inongogara yakachena ichinhuhwirira dust flu ndofunga munozviona unenge uchifamba umu dust dzinowanda saka mota inoda kupota ichimboti petemu ichimbostripwa kana kuitwa full valet kuti gare yangonaka zvinhu ndo chinhu one futi chinongovhalueta mota yako sezvairi zvinonakidza kuti watenga mota une 5 years ina wakaitenga ne$3,000 ungoitengesa futi ne$3,000 ndo nyaya yacho unenge usina kuita loss wangodzora futi mari yako nenyaya kuti wakwanisa kumaintaina dzimwe nguru unotogona kutowedzera price yakawanda. Tiri ipapo futi ndikuona zvokuti kune nyaya yecarpet cleaning futi munoibata kai carpet cleaning dzemudzimba idzodzo stereki idzodzo ndopatataura futi papa kuti akawashiyo iyi ameno munhu akaita kuti tisaka transit cleaning service akanyanya zvatinoita manje tiri mobile kana kuti tokwanisa kuuya totora zvinhu zvedu toya toita se togeza tikageza masitsi enyu ekumba munogarira isusu tikawageza tapedza kugeza richiuya kumba kwako riri kuya rakarepwa neplastic unogona kutogarira 2 days richakarepwa neplastic ranyatsogezwa sofa remumba rese vana vogarira zvese nekapeti yacho touya tokwanisa futi kuya tingoitira iri bhodhi irimo yakavakirwa ipapo touya nemishini yedu touvha toita sei zvobva zvachena ndo nyaya yedu yekubva kumaruzevha ndaimbozera kuti pamusoro perufu panombogezwawo haisi rufu yeganyainogezwa nemvura yekudenga rufu masola papa unonge wainstola sola yako chaichaichai ufungidzwa kuti pamwe moto hausi kuuya ka idhasti riya richikonzeresa riya rinovhara kune makuti ka ichando zvese zvinhu zviita sei zvinhu zvichiitika saka kwekuchitonho denga rinofana kana zuva richiuya richinorovawo pakachena sezvaunongozvitongozora mafuta pamusoro peskiti yacho bavatozva zvitokuita saka tiri kuti vanhu vane marufu ava ane dust pamusoro aya munokwanisa kuvagezera masolar panel ava asisaunze moto nekuda kwetsvina munokwanisa futi kuvagezera saka mutori neladha rinokutenda kumusoro totokwira tatamanera yedu takaenda kozi ipapo ugona kutorohwa baro kuti magetsi angu asi kuuya munhu toyogeza ungoita yaari kuita apukuta kumusoro musingaona ubva ti ashandoda 400 isu togona toya totowageza moto wako wotodzoka hiti yakutoendeka zvakachipa ndimaona hauna kubirwa mari waoneswa unyanzvi hwakakwana. Saka pamasofa paive mazoti imunokwanisa kuya zvavagezera kumba kana kuti munogona kuatora moaunza kunoku zvese zvimunogona tinoita zviri kudiwa nekastoma ukati uyai kumba totouya ipapo tikadai togona kuudza kuti nenyaya yekuti takabatikana togona kungoti touya nemota yedu totora zvinhu zvedu toitira kunoku tobva tadzoka nazvo toya tobva ipapo kana kuti dzimwe nguru touya andimaona nyaya kuteta kuuya kana kudizva uri muri kuti macharges kuti andadhonza kambani kaya kambani hombe pakutoya vanhu kana kuti vanhu vodai kuti zvinenge zvichiendeka ndofunga pamakosi kwanisa kubhalansa zvinhu zvako chete. Mukoma Kenneth tichipedzisa hurukuro yedu ndisandadzokera kuna Mukoma Benjamin imimi zvimwe zvinhu zvatisina kutaura nezvazvo takanangana nezvecar cleaning izvi nezvemarufu nezvemacarpets ndezvipi zvimwe zvatasiyirira zviri pamwoyo penyu zvamunoda kuti vatariri veSly Media TV vazive takanangana nebasa ramuri kuita panapa rakanaka ere? Chade kukwanisa kutaura ndechekuti mabasa akadai hadenungu ada munhu anoshanda ende usanyari kushanda panguva iyoyo wonzwisisa nechido basa rese ita nemwoyo wese inga munhu wese paari roda munhu anoshanda dzimwe nguru unotobvuma kutopusa zvishuwa uchitoshanda pane zvaunotowana zvotokudzidzisa kuenda kumberi ende haukwanisi kuswera uri muzvikona muchiita zvimwe zvisakarurama kana kuti chinya kuti waswera uri pabasa uenda ende unotowana mari ibasa rakatosema handisati ndambonza kunzi mvura yekumwa inogona kushayikwa pati yekugeza mota haishayikwi ende futi handisati ndambonza kuti kune kawachi yakavharwa ende bhizinesi iro ndereupenyu hwese kana runa nebrain unotongoenda kumberi unotoenda kumberi matizve panonzi Babalas Transit Kawash aiwa mazvinzwira regai tidzokere kuna Mukoma Benjamin. Right, tanzwa mukomana aiwa anoratidza kuti basa rake rokugeza motikari anorinzwisisa zviri kuratidza kuti aiwa makatorana nemunhu
anonzwisisa basa raanoita, uye zvakakosha nekuti motikari haifana kungosara ine mamhororodzi yabva pacar wash. Masitsi haafana kusara aine tsvina wabva pacar wash. Windscreen handifana kusara richiita kunge rangokorobhewa wose richibva pacar wash. Aiwa, mukomana wenyu anoratidza kuti basa rake anorinzwisisa ende anorifarira. Ndo zvimwe zvinhu zvandaona. Takutarisa zvino nyaya zvekare yekuti panapa Trabablas garden pfungwa idzi dzakauya sei dzekuti muzoisa zvamuda kuisa panapa izvi zvokuti vana vauye vachisikowana pekutandara, dzakauya sei futi? Pfungwa dzekuti titi Trabablas garden takaona kuti munzvimbo medu muno hamuna nzvimbo dzekuti kana vana vari kuchikoro vabvawo weekend paya pekungoti wangosvikawo vachitiwanawo maswing, majumping castle panapa, vabereki vachigezawo mota apa, vana vachijamba upo, vabereki vachiita business uko, vanokwanisa kutotisira vanawo pano. Ndo imwe vision yatina. Vanotoswera vachitotamba mhanya imomo, zvimaswing toisawo zvinoitawo hamene tichazoona kuti tichapafambisa sei ipapo. Zvakakoshera kuti vana vawane pekutambira pamajumping castle ipapo. Mwana kurera mwana kunorwadza baba, especially vana vedu vamwe vacho tonosiyana nemaid amachichi atiti kuti azonzi mwana iyeyo anonyatsoteerera mubereki, ukamupromisa kuti weekend hausi kuenda kujumping castle iwewe nekuti waita musikanzwa watadza kuchikoro, anotoziva kuti ndikatadza kuchikoro ndikaita musikanzwa saka ndo mabenefits iye zvatakatarisa kuti zvinoita advantage kune vanhu. Asi ukamuunza ikoko aine mabenefits iwayo, mwana anobehave sei kuvabereki vanomuitirawo zvinhu zvakanaka? Aiwa, obvious ka mwana anotoziva kuti nini ndikaita zvakanaka ndichaitirawo zvakanaka. Saka tikangotanga hanzi catch them young, teach your children the way they should grow. Saka kavision kako kari kuendawo kachinodaro iko. Handiti? Aiwa, mune muono leaving no one and no place behind. Zvikureva kuti pavana vadiki mapinda futi. Leaving no place behind. Leaving no one unattended. Aiwa, brick by brick. Handiti? Zvichienda zvakadaro. Tirikuda kuti pane zvese zvamuri kuita panapa, imi mishungu dzenyu kwamuri kubva nekwamuda kunosvika mune ramangwana renyu zvakamira sei? Tisati tapinda munyaya yemagitari. Alright. Zvamunoona panapa is just a demonstration yekuti ukandazosvika kumaofisi uko kwane vakuru vari kumakanzuru uko musoro andi tikazowanawo a good place yakati kurei yekuti tokwanisa kunyatso towanawo hamene vanotibatsira kuti tikwanise kugadzirawo zvimwe zvekuti recreational parks, something like that. Yes. I think sekuru vangu vamachigira ndio yange iri vision yavo pavati pamatombo manyoro kudhara isu chibva kuchikoro taitodarika nepanapa chitodai totamhanya mumatombo opo titasei chikwidza musoro kuti tidzoka tichiita chisveru mumatombo pasati pavakwa mabuildings akadai, but pamba kutonzi pamatombo manyoro kuti saka nevision yase kuti takangopesuwa tiita kunge tazongoitawo extension zviri kumusoro zvikufanana nokodhana nezviri kuno. Make sense. I think garden renyu chandiri kuona kuti zvichaita kuti zvinhu zvepanapa zvinge zvinomira zvakanaka, kuti garden renyu pamariisa tiri kutaridza kuti muri padhuze nemaoffices etown council akarongeka ane magrounds avo ari kumaintainwa. Not only that, tine composed office block panogara maminista nemapermanent secretary avo, mashefu edu, kana panzvimbo yakavakomberedza kana paine pakagadzirwa zvakanaka. Handizoti makazviita mune pfungwa here kuti muone kuti ine haitwe sedumping site yezvinhu, asi pave pane garden inoratidzawo kuti zviratidze chimiro, nekudawo kuti tiri pamaofisi ehurumende nekanzuro muri mutauni zvekare. Patakatanga kushandira panapa tanga tingori nevision yedu toita driving school. Handiti nekuzoona kuti tikabva taita driving school chete here takatarisana netsvina yese iri panapa here. Handiti toda tingopa cleaner iyo, even maclients edu vasvikawo panhu pakanakawo pekugara, munhu arwadziwe nekumirira lesson. Handiti? Anenge akagarawo imomo achimira kuti mumwe achiita hazvirwadzi. Tine vision yekuti tikakwanisa kuisa vana wifi chai open wifi vachitandara achimira hazvibhohwe kumira mota iri kugezwa kuri pamasaisai tichiona mukomasilai muchiona zvikuitika masilai ya TV. Aiwa, isusu kwedu chinopera idata nyaya hadziperi. Saka zvona kuti at least kana pana paine wifi munhu anotouya otita se achisefa akamira kuenda kudriving school, achisefa motikari yake ichiita se ichigadzirwa.
iye zvinezvi chishuvo chenyu imimi mati imimi muda kuti dai nzvimbo inei mukazowana nzvimbo yakanatsokura kudarika ine ndinodavira kuti even vanokuonai muri panapa vanhu vanotanga kuona kuti munhu ane shungu because matora a step of faith yekutarisa vavo vana vadiki kuti vawane pekutambira nokuti munomupindura nzvimbo idzodzo ishoma kana kuti hakuna saka aiwa tiri kutarisa kuti nevakuru vanozviona kuti zvamuri kuita hamusi kuita zvisina musoro uye muri kucreata employment zviri kureva kuti kana mukange mawana imwe nzvimbo yakakura futi yekuti muise recreational facilities zvino kuti mune mane vashandi vakawanda kana mawana zvamungave chikumbiro chamungaita alright kune vakuru vanotarisa nzvimbo dzino vamwe ndevo mukanzuru hurumende iripo ipapo musangano uripo ipapo vese vanhu mastakeholders akabatana kusimudzira vision dzevanhu nekuti mukuru ari kuti we are open for business. Yes. Haisi chikumbiro chedu ndichocho zvekuti tisvike palevel ratikunyazoda chaizvo kutenga mastenzi akakura kudaro mutauni kunotinetsei saka kuti tizounganidza mari inokwana kuti tikwanise kunotenga stendi yekuti tiite business ratikuda kuti tiite hatikwanisi panapa toda kungotendawo sekuru vangu vanjaramba ndichingodzokorodza kugara nezvavo pandakava nevision yedriving so wakanditambira nemaoko maviri wati iwe muzukuru onaka iwo chiita kuti ugadzire nzvimbo iyi inake handina mari andoda kwauri chingoiwe chingonakisa panzvimbo chete kuti vakuru panodarikawo nepapo vanongachiona sekuti apa tine civil quarter regional magistrate vanopfuurawo nepapa vachinyatsoona kuti pane maruwa vanoyevedza handiti hazvichamakisa tikakwanisa kuikwana kana parking bay panze apa mota dziringotoda kushaya pekupaka kana kuti hamiri samwe mutauni katazobvumirawo nekanzuru tokwanisa kugadzirawo futi maparking bay panze saka sofa tichiri kulimitwa nefenzi yatinayo saka sofa tiri kungotambira mukati but kunzewo kwacho hatina kusiya kwakadaro pakamhenge patori padump site pane marara pachi tikakwanisa kukumbirawo rori rekanzuru tikatouya vakatotakurirawo marara edu tikapachenesa totazoa kuti mayazoona kutoita futi toilet ipapa saka minista vari umo muofisi umo vanhu hazvinyatsomeka sense ane mazuva saka toati tikapa cleana municipal vanokudzikawo mota yavo vachipinda muofisi umo vari kocheukawo vachionawo zvinhu zvakanaka Trabablas garden ine maruvaruva zvakarongeka ndo zviri kuitika kuno kuMash Central Transit Driving School Trabablas garden car wash zvekare iripo panapa zvese i1 package panzvimbo imwe chete nekudaro aiwa makasununguka pamanambers ari pascreen iwaya kuti muti mimi aiwa tafunga kuti tiuye ikoko tizoita madriving lessons kana musina kudzozvibata mobvunza zvimwe zvatisina kukwanisa kunge chitaura panapa hatingazvipedze zvese asi mukafuna panamba dziri pascreen idzodzi vanokuudzai kana kuti ufanira kubhuka motikari yako chaiyo kuti ndichauya nemotikari dzangu dziuye kuzogezwa kana angave marori space iripo apa matipaya hafaniri kufamba zvinosungisa futi kakufamba nemotikari ine tsvina saka kana kudaro takuzivisai kuti aiwa pekuenda kunogezesa motikari ndepapapa imi muri munhu anoita zvinhu zvakawanda muri munyaya dzemumhanzi zvekare pfungwa yakatanga sei kumbotiudzai ndakabarirwa mufamily inoita zvemusic baba vangu vanoridza gitari sekuru pakabva kumozambique vachiuya kunoku vane chigitari chavo chavairidza vainzi Benjamin ndo vakandipawo zita rekuti Benji saka ndokwandakabva nazvo even baba vangu vanoridza then ndine munina wababa vangu nigotwere mumba baba ndiye anga ari manager kwaUbert Nyati pakaitwa maprojects ana Senzenina I will not speak ana chichi 1996 up to date kusvika izvezvi mapoetry ese vachirwa matoy kwana UK sapataendawo kuchikoro isusu zvaiti inspire saka mudhara akamboti toba gitari riri tombori kwenya ivo varifunga ndarisi kuziva vakarauya torongedza zvanga rakaita ipapo bhendi racho panguva iyo rainzi Samanyanga Brothers then tazouyawo kuti bamunini wakazonyatsopeswa manje into music zvakanyanyisa vanonzi Peter Manzenza vari kuHarare saka imimo manje mapapi nezvenyaya yemusic iyoyo isusu tine band ratakatanga 2007 neshamwari anga anonzi Nathan Mondoka takarana band 2007 right 2010 takatora interregional festival yemusic Crossroads kuTanzania tichirepresenta Zimbabwe kuTanzania Bagamoyo tadarika Dar es Salaam kumberi kubeach Indian Ocean tiridzira varungu tiri ikoko the way band then 2013 takatora Chibukuro to Fame takatora first prize
then tanopiwa recording contract takwanisa kurekodhawo album rimwe chete. Okay, yes, all right, yes, saka to date mune album rimwe chete so far zviri zveku The Way Band. Yes, tine one album. So chakazoitika patakapinda munguva yecovid yei vanhu vakabva vadispersa aenda uku aenda uku aenda uku aenda uku mozova vamwe vatata tikureyo mafamily men vanhu vane dzimuri dzavo. Then the leading vocalist wedu uyu Nathan Mondoka ari kuDubai izvi. Alright, saka izvi zvitiri papi nenyaya saka zvinozvi zvimani music iyoyo makabvira ipapo here zvakaparara here hapasina here. Aiwa zvemagitare zvigure Okay, hazvibudike zvekumhanya hazvibudike zvekumhanya. Saka semunhu anonamata anozivawo Mwari ndopindawo chechi kunonzi kuevangelical church kuBWAC inonzi BWAC inotungamirirwa namufundisi Joaquin. Saka zvatoenda kuchechi sisi takuenda kuchechi apa handiti takuti tisimbisewo futi kuparidza shoko raMwari. Saka album atirikugadzira izvezvi ndere gospel but band reku The Way ndo the backing band gospel project yatiri kuita izvezvi. Yes, so far one song ndo yangobudawo just for sample but asati akuipublish. But kana tazenge taibuditsawo muchainzwawo nekuri. Asi pari zvinezvi makasununga here zvokuti vanhu vari kuitawo michato yavo munharaunda ino yeMachicentral vakudaidze sevanhu vatione mukurumbiro wakasvika kuTanzania. Yes, zvakanyanyisa vakahwina panapa pane mumwe watinoti crime wachiruku ari panapa pari kutobatsirawo kuita zvatikuita panapa. Is a lead guitarist aimboridzana anonzi Chamuboroma nemwe anonzi Panganai Mahindekinde Silod Mapadza nemapaona. Yes, all right. Album ino ramakatara mamuchitaura reya so ndakubatai muromo ndakanga kuribvunza makati rinonzani ramakagadzira netimu yenyu album? Rinonzi Hinde Mambo. Hinde Mambo ritori mumarket, ritori mumarket but nekuda kwekushayawo zvikwanisiro panguva yacho hatina kukwanisa kuzonyatsoripusha kuti risvike patiri kunyatsonzwa kuti hati taingotatarikawo tichidaiwo tikambopiwawo macorporate functionswo taimboenda kuNational AIDS Council tichishedzwa. I remember one other time mai Munangagwa vaive vari kuGlendale vachiitwa zvecancer awareness what breast cancer takatoendawo tikapiwa mukana wekuperform. Yes, saka hando mamiro angangoitawo structure yeband racho handiti. Saka panhamba dzimwe chete idzodzi pane vanogona kukubata here takanangana nezveband? Zvese zviri panhamba dzimwe chete hotline hotline iroro. Aiwa rataura. Mashoko enyu ekupedzisira tichienda kumberi ndeyekuti kudii kumhuri yeZimbabwe takananga nebusiness rese ratataura panapa gardens, car wash nedriving school. Iri mashoko angu ekupedzisira ndekungotiwo tikakwanisa kuwanawo zvikwanisiro nevisionwo dzatinadzo dzidiki idzodzo tinokwanisawo kuendawo pane chimwe chidanho tosimudzirawo province yedu yeMasvingo neCentral, tosimudzirawo bhindura yacho, tosimudzirawo mageto youth. Handiti ndo panewo vision yedu yekufungidzira kuti pamwe tingangosvikawo somewhere. Handiti. Vatere ndomukoma Benjamin Oranjitaura nawo panapa pane Transit driving school, pane zvekare Trabablas Garden iri under construction, kozoyawo zvekare panapa zvekare pane the car wash depot. Panapa mota inorohwa kubva pasi ichibviswa madhaka kuitira kuti maexhaust nechesi pasapa bhodhi yemotikari isaore, ingwe motikari ichigona kunge ichigezwa zvakanaka. Uyewo vamwe vanogeza mota vachingogeza kunze chete vachingosiya. Maona kuti panapa motikari inorohwa mumamadhikadhi meso munochengeta madhaka zvichizooresa bhodhi. Zvese izvi zvinoitwa panapa neunyanzvi. Mangonzwa mukomana achikurukura achiratidza basa rake maitiro aanozviita. Inei ndo kawashi yekuuya muchizoita sei muchizogezesa motikari dzenyu dzibve dzagezwa neunyanzvi. Muinjini maona kuti zvishuwa vari kutaura kuti ndo zvavanokwanisa kunge vachiita. Makasitsi enyu anogezwa nemhando yepamusoro. Dashboard unobva pano uchiita kunge uchazviona padashboard pachona yaklinwa yanaka yakunhuhwirira zvokuti newewo unotonzwa kuti ndiri mumota yangu, kwete kuti upinde mumotikari uine suti wakubuda mumotikari yako yaurifamba nayo utanga kupukuta dust. Hazvinaki izvozvo zvese izvi. Udust hwese hunobviswa hugotsvairwa hugofuridzwa hugoblowa. The car wash depot zvese izvozvo unobva panapa motikari yako sparkling clean. Ini nezita anonzi Sylvester Tofumane ndakamirira mukomana anonziye Tatenda Magara Mapiri. Mukomana aita kuti tibude zvakanaka mutione kwamuri ikoko. Aiwa tinoti
bye pano pa Sly Media TV. Kana mune maprojects amuri kuita muri munharaunda yeMash Central, mukana ndiyoyu, nguva ndiyoyi, platform ndiyoyi. Tiri pa YouTube tine 429,000 subscribers, ku Facebook tiri ma 553,000, TikTok tiri ku 93,000. Saka vese vada kushambadza zvinhu zvavo, aiwaka uyai pano pa Sly Media TV. Tiri muMash Central, tiri TV yenyika, asi Mash Central ndo kwakumusha kwedu. Tosangana zvakare mune zvimwe zvirongwa. Enda pa video section woskoklika ipapo, chinopera panapa mabhanduru kwete nyaya. Welcome to Chirima Lab Chemicals, your premier laboratory suppliers supporting STEM excellence in Zimbabwe. We specialize in a wide range of chemicals and apparatus, providing everything you need for reliable scientific work. As specialized sulfuric acid laboratory suppliers, we ensure the highest standards of safety and quality. Our inventory includes top-tier microscopes and durable beakers designed for accuracy in every observation. From volumetric flasks to Benedict's solution, we supply the essential components for your success. Measure with confidence using our precision pH meters and high-quality burettes. At Chirima, we are your partners in scientific discovery and education. We are dedicated to supporting STEM initiatives, empowering the next generation of our scientists. Visit us in Marandera at Lot 52, Detroit Crescent, or reach out to our team today. Connect with Chirima Lab Chemicals. Quality supplies, expert service. Your science, our priority.